ini pandakanaunza ndakuya kusweta national certificate of music ndakufesa opposition from mawindi kana from a master farmer kana from a bankers. Ndakafesa opposition from my fellow musicians. Kuingonhika akabudirira asina kana certificate, aingonhika akabudirira asina kana chikoro chaakaenda. Pane pandakazoti ndakada kuadvansa kuenda kudegree kwanga ane social media akabva ndaposta matukirwo andakaitwa nemama fellow musicians ipapapo kusvika ndatozonyora rimwe ziarticle rakatozopublishwa neherald neNewsday ndichitaura kuti kana iwe rwendo rwako rusingadi mapepa kana kuti washaya mari yekuenda kuchikoro kana kuti washaya nguva yekuenda kuchikoro si arida kuenda kuchikoro aende umbere maoko ndataura point. Ene chimwe chinoitika muupenyu manjika pane mamadhors anovhurwa nechipo ende akawanda. Ini pane mama roadblock yekuti ndendi zvinhu zvangu zvisina kukwana kuti ndimondo pfuura ndatopinda nechipo kana kudhuma nemotikari so ndauskopenga uskoti chichichi obva ndimondo ngatorwe selfie ndatobuda. But pane mamadhors andabepa mai, pane mamwe andabepa yekuti nyange ukasvika ukati guys ndoridza gitara richibuda utsana kuti aiwa chichipaiwo bema racho wawana. 2018 ndakainvitwa kuMichigan University kusikodzidzisa Zimbabwean guitar. Ndatombovhunduka kuti ndonitaure chii vanazogai ndikati zviya ndiri student yepacollege of music tine magwaro atakadzidza machichi vandaona afushunura manotsi aya takatotaura zvine musoro ungati zvese zvandakataura ipapo everything that I said ndakazvidzidza muclassroom panapa paZimbabwe College of Music wawana. So pane mamadhors anovhurwa nebepa asingavhurwi neskill. Well, it's monosophical. It is what it is. And we say it like it is.